Takamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti ndoda mari yangu US 2500 iyo yakasara pawakandipa imwe yanomboudza koshitupa nemari yedare. Ngoti mambo chete Patrick zvawazvapera mini Maxwell nawo iripo ndekuti mumano wePatrick Moyana ndakamupa 5,500 kuti anonditengera rori inonzi Toyota Jetro sezvinyorwa zviri panapa izvi. Aenda ndamutuma kuti aenda anonditengera rori Toyota Jetro, haana kuendera Toyota Jetro, akanotenga chikombi. Atenga kombi iyoyo akatenga nekamwe kakorora tamotikari mbiri dzaakauya nadzo zvatatavimbisana nazvo zviya haana kuita saizvo. Right, ndachibvunza ndachimufonera aripo vamwayana zvakamira sei, anzi rori kunoko hama iri kudhura, rori iri kuita 10,000. Kadamwayana kana rori iri kuita 10,000 chikumbiro changu ndechekuti dzokai nemari yangu ende uyezve mari yebhazi musanetseke, torai kuti pamari yangu pamari yangu modzoka kana rori yakakwira isitoita plani kuno yekuwedzera mari kuti isvike pai pa 10,000 ikako haana kukwanisa kuita sei. Akabva ashandisa mari yangu ari ikoko vatenga kombi vatenga kana. Right, taenda kuita seizvozvo achiuya taonana naye onai vamweyana tauya tokuda mota ndakatenga kombi kana mushida ndo zvino here zvatakawirirana zviri pabepa pedu pane rori Toyota Jetro. Chitondindimire mundipa 3 weeks ndoketa fodya yangu, tapedza kuketa fodya yangu ndotengesa fodya yangu, ndatengesa fodya yangu ndokupai mari yenyu ndokudana. Ndaenda kuita seizvozvo fodya yakatengeswa yakakona kusvitsa 5,000 yakakona kusvitsa 5,500 ndobva ndipa 3,000 kwabva kwasara balance 2.5. Pasara balance 2.5 ndakunda kuchimubvunza mari pano pati onaiwa muyana dai makangodzoka nemari yangu tisina gakara rese ratikuita tashupana dakara techisvika kuno ndaimboiswa mudare muno kuti mbotionerewo nyaya yedu kuti yakamira sei. Right, izvo zviri kutaurwa Moyana Matre taura ndichiti wachakuda wabataridza nyaya Toyota Corolla ndakaitenga kumashuri ndakatoibhadhara kumashuri about something like 800 ine balance 800 saka imwe ndakatenga kaida kuzoishandisa inini personal. Wachakuda mari yavo ndakatenga mota yawataura karafa ndikaenda wakairamba waramba motikari ndikasatochidi wachakuda kwanzosa mari yavo tova ndati wachakuda tikete 40 ndikupe mari yenyu saka ndakaitengesa ini kwana 3,000 tikapa 3,000 wachakuda vakazouya pafama kusanga nge3 weeks ndavapa 3,000 wasvika kwandiri wachabuda wakati Moyana mari yanga yagaisa kwamuri kumba achawira namaipo. Saka ini ndura chibati chokuenda nacho chokuratidza kuti imimi ndokuziva kuti pamari yangu uzi yanga yagaisa kumba ndakuendesa namaipo. Wachabuda wakatora motikari yangu Toyota Passo yaifamba nemudzimai wangu ndobva vaenda nayo iyo wachabuda kumbako vachabuda taitsa namangwani motikari nokuti motikari iyi inokosha haienderani nemari yenyu inoita $4,000. Wachakuda wakatora munhu kuti motikari ndakana basa nayo ndobva waenda nayo kumbako vandanoipaka kana imakuida mukaona ndoda kutenga motifonera. Wachakuda watora mota iya nayo kumbako wasvika ndizoti wakafungei wakasvika ikoko migwa kwakobaita bhezi yomushikashika here ini ndakazoona motikari kubva kumapurisa yaita accident yadhima munhu marobhotsa mota yanda kuitira kumako wachakuda mota ndakaitira kumapurisa zvawanoziva iwavo nemadhiraivha zvavaishandira zvese ndinazvopanapa mota yavaita pavit vainspect zvakafa pairi nemadzina akaponzera tikamunhu akaya pavari achangabhadhira mari kotakutse mota mudzimai yange iri Toyota Passo new shape. Okay. Iwo wacho wachakuda wakatiza nemunhu King Road driver awashandirewo wakaramba kubhadhira kana mari yemafaizi ese ndikabhadhira ini pakauya maconditions kuti mota igadzirwa. Saka hunde yangu wachakuda yapa kuti iwo wakuti tipe mari yangu yakakwana iwo motikari yangu wakatora kuwashandisa zvanga tisina kuira nyaya yekolola kutaura kunyepa mota yekolola iyi haimboenderani nemari iyo because mari makandipa mubanza mari yekolola nemari yemota iyo inosvika zvikoma 7,000. saka Toyota Passo inani izvo Toyota Passo ndakazoitora kubva kumapurisa ini wakaigadzirisa mari haisati yapera kugadzira makwechinza chari pana
Iyo wadarija itafanira kufunga naye tichimboerenga mazoi izvo zviri kutaurwa kuti hanzi tabuirana wakatora motikari yangu ezishuriti ukaenda nayo kumba kwako ndokubva wakuita mushikashika ikafamba makilometers ari kutaura ya kuti from the day yaakakweka yaakaestimata kuti yakafamba makilomita anoita 600 and chakuti 6000 ndizvo 6330. ndinopokana nekutaura kwaari kutaura. Inini ndini ndakatokombolena mamuna July. Kuona iwewe kubva muna ndikubvunza kuti wakatotora here kuipindura mubvunzo. Akandipa akabvira kundipa ndinga ndikutokobva. Wakanotora here motikari? Akandipa iyi motikari. Iye ari kuti wakauya ndobva wati ndakutora something. Akabvira kundipa kwezi ndinga ndikukombolena nguva kuti wana ndinofamba netsoka yoni majangu. Wakapirwa uchinzidechi? Iye akati fanai kufambisa ndichigadzira mari yenyu. Hanzi fanai muchishandisa ndichigadzira mari yenyu. Fanai muchishandisa ndichigadzira mari yenyu. Ndizvo here? Kwete mota yakabvoma kwemudzimai wangu waita kuti ndakubasa kubedbridge. Wachabuda wako yawakanisa waiti uda kombi yawaida tikati mari yapa kombi inowanise. Tinozoendesana mangwana. Wakatora motikari yemudzimai wangu kaenda nayo tikatoburega kuenda kubasa nemota iyo. Pana wangu wari kunoikisa maikisi zomwani. Zvimutaura. Saka yo kuti saka ndakatora mota zvichisimba. Wakatora nekuti wakabva uendika usina motikari. Zvichisimba. Wakatora mota yangu zvichisimba. Makakona taura kuno kubvunzana mekuutaura Makatadza kana ndakandatora zvichisimba akakonwa sei kunondimhangara kwapolisa. Ungange wakaita coerce someone, wakamweka wakamutaura mashoko obva akupa chimbadzo mombadzurana mega wotora motikari. Iwe wakatora motikari iyo zvichinzi chii? Akati fanai muchishandisa sinzi kana zvinhu zveunzi fanira uchishandisa it means kuti waakundoita service unenge wakutobvumirana kuti right pandinondoita service yemotikari yako ndichabvisa mari yekufanira kusanishandisa ndichisaprekta pamungawa wako. Ndo zvinonzi nekuti yapa basa yakuchenjera mari kutaura ngekuti mushikashika ari tiri kutaura iwo zvacho zvawakapuwa kunzi uchiti ndakanzi fanira undoshandisa achitsvaga mari yangu achitsvaga mari yako ende kunzi fanira undoshandisa uchitsvaga mari it means kuti akutondoita kuti akudidacta mari pamari iyoyo zvichienda kuti uchifanira kundoshandisa mudziyo uyo uchimubhadharira zvichienda kuyo
taura chinzwa inino hangu ndinogara kusaidi tinogara Moyana. Mota yekamota kari kutaura kakati nokaziva handisina kupinda munyaya yawo asi ndikuti mota yaMoyana iyoyo yanga iri nyowani zveshuwa taitomboifirawo izvo saka kubva patakanga akabatirwawo mota nemunhu akatoita nyaya dzawo dzemota takaonawo mota yaipa yakadzoka takatoitadza kuti ndo mota yaMoyana here yataiziva here hazveshuwa panyaya yemota mota mudziva waMoyana wanga wari munyowa asi pawakazoenda kwawakaenda wakadzoka wapara ndakaionawo asi tiri pakutangamire uyo Moyana uyu akutaura iye zvinezvo kuti mota uyu akatora zvechisimba bali pekutanga ambotaura kuti uyu akatora mota achiti inogara pamba unenge wazondibhadhara uziva kutora mota yako pane chisimba here ipapo paakaubva kuharare mukuru akasvika kati haaendi ndakutogara pamba pavo ini nemhuri yangu samasa ndizoti imimi ndikuona nyaya iyi kubva kwekutanga haina kunyatsojeka. Mota iri kutaurwa kunzi yakatumirwa naChabuda iToyota Dutu irori. From the onset rori harina kuuya. Chakatadzisa mari yaChabuda kudzoka handisi kupanzwisisa kuti chii chakaitika kuti mari yake isadzoke iyo wamboipinda. Ukaona mareasons yamubatsirai painyati panyaya iyo nekuti uyu apuhwa mari yakadza kudzoka handiti uyu anotenga motikari handiti mazvinzwa nemari iyoyo uyu azobvisa chi mari 3000 kubhadhara chikwereti ichocho saka pasina kujeka kwamuri ndepapi ipapo pana ndichida kusvika pakubvunza ndepekuti pawapanana mota iyi yanga ichifanira kubhadhara chikwereti here kana kuti iri kudzoka futi kwamuri zvataurwa zvanzi chifanira kundobata ndichikutsvagira mari ndo yanotora mari motikari yangu ndokupa mari yako ngatisaiteitisarembese matare ngatinzwisei matare achienda nekuti munotonga matare imimi ndachida kubvunza vari wakapiwa motikari vari kuti wakapiwa motikari kuti chokwadi kuti makapiwa motikari ichimirira mari yenyu kuti muzopiwe mari yenyu imimi ine motikari yeuyo iye aine mari yenyu imi mobva mapinda mutsaona nemotikari yeuyo asati akupai mari yenyu motikari inogadziriswa nani motikari yedhinda inofanira kugadziriswa ndo zvakaitika uyo akatongotitora motikari yake yachisaenda ichagozigadzirisa sei iye anga atitora handiti motikari yanzi yanga yakupolisi polisi yochifonera uyu kuti motikari yako yakuno ende kana iwewe waita damage izvozvizvi kundotenga manew fetters kutenga zviro zvitsva zvekopeyadidhatika yatochi mhosva yatochi yako uyu wonzi motikari yako taibata iri kuno mbuya nebhuku ndiani bhuku ende iwewe hauna bhuku haungandoinyururi wakaenda here kunokuta kuti motikari yako yaita accident iwewe ndi wakapuhwa motikari muzukuru wako aigozenda sei wakaenda here iwewe wacho kundoti pawaita accident wakaenda here kuna iyo Moyana kundoti ndaita accident nemotikari yako ndakamufonera chimudza ndo zvaitika isu hatina bhuku rekuti tikwanise kuibudisa kupolisi ndakamufonera hanzi takakufonera mafofire mama wachabuda wakazofonzera nemudzimai wangu kunzi kwenda ndaenda kumapurisa wachabuda wanga asingabudikiri panyaya bhozi mota munhu wakapa akanopa munhu akasina license ndobva atsika mota munhu kwakutiza saka mota pakaenda kumapurisa wanga asingabudikiri pachena kusvika musi wakazonzwa kuti mota yakubva kwa-V8 zoti munhu ye musungu akudiwa mapurisa wakandopa munhu motikari iyo munhu akandopawo umwe munhu zvese zvitorwa manyera munhu uyu haaziri straight dai anga ari munhu ari straight kuvedza
apana anoti umwe straight kana kuti haasi straight. Taura mafacts ako Ndiri kuti inini dai anga ari straight akagara auya nerori Toyota G2 ndikamufonera aiwa tatobva uko ndosaka kuchiparwa mhosva haasi straight iwe oregerawo kuita straight here nekuti haasi straight iri ndakatomufonera kuti ndo zvaitika so saka ndiri kunosvikira ndeko kuzvanzi amotikari yatopa VIP ungafone zviro zvakadaro kana unotoenda kune munhu kundotaura kuti shama motikari iyai takati paradzane pamusoro penyati takati paradzane kwaanogara nekwandinogara saka tati kutofonerana kuti tigone kuona kuti tisvikirane papolisi pacho. Asi ichokwadi here kuti mota yakamboenda kumapurisa. Ichokwadi here kuti Moyana akandotora mota yega kumapurisa. Ichokwadi here kuti mota iyi yaipirate. Yaidrivwa nemunhu yaidrivwa nemunhu asiri iwewe. Ndakanda toitumira munhu. Inzwaka ichokwadi here kuti yaidrivwa nemunhu asiri iwewe. Ichokwadi kuti pane munhu akadhumwa nemotikari iyoyo. Munhu akadhuma anga asina license. Handizozvizivi kuti muzukuru wangu akazvifambisa sei. But ukadai uyo uine uchiziya kazvinhu zvese vanongira zvakaita. Munhu wakapa motikari muzukuru wenyu. Munofanirwa kumuziva maitiro acho. Ane license here, ane provision here. License rake ndikatoona ine license. But ari kunzi muzukuru wake akazondopa umwewo futi munhu azoita accident asiri muzukuru wake. Asina license. Ini kunyati handisi kupokana nazvo. Zvese izvo handisi kupokana nazvo. Pati kunetsana ndepekuti iye akaitora sei achiona kuti inoda kugadzirwa. Dai akaisiya ndogadzirisa ndonetsana nemuzukuru wangu. Togadzirisa motikari. So tomupa motikari yake yakaita sezvainga yakaita. Imira kuti rakadimbuka nezvimwe zvaizvida kuti zvinge zvichiitwa. Zvakodzerwa kuti zvakodzerwa. Izvi zvandakatoitisa kuti ine ndakatotora. Ambotaura nyaya yekuti hataikwanisa kutora mota kumapurisa nekuti hatina bhuku. Iwe usina motikari quotation unoita sei? Takazeta nemunhu waakatuma kunyikirikiri ndobva tatoitisa izvo zviri panapa izvo ndobva tatoitisa kubva kwa-VIP zviro zviri panapa izvo newakatuma. But iye ane quotation kaainaye muridzi wemotikari nekuti iwewe unokwanisa kundoisa unoona kia iwewe achinoendesa kuna nemaprofessional nekuti chinhu chake iwewe hachisi chiro chako. Ine ndikubuda kubvunza tora kwamakaita motikari pana baba muchigara naye makaita mwedzi mingani mina? Akandipa muna July ndokutenda kuti yakasvika haona kupedza mwedzi mamwe muna July ndeva kuri kuti pane akanyora takaziva kuti zvichatisvisa kwese kuno ana mamwe muna July ndichitobva kumafuro Mwari wanawo panguva yese nemari yangu ndoda kubvunzana newe picha. Iwe unoziva kuti motikari pazuva inoita mari papiroti iwe mota kuswera naye nakubuda naye na6 zotokupamba na6 inoita mari pazuva. Zvakupirate zvaari kutaura ine handirizivi yangu kuti izvi zvinoita mari ine handirizivi kuti zvoita mari because handisi mutrade iyo handirizivi kuti zvinoita mari saka ndakandamutumira zverori ndichiita ndiite bhizinesi rangu remombe. Wakange uine nyaya iwe chabuda wakange uine nyaya yanga yakanaka dai kuri kuti wakauya ipapo wakange uine nyaya kumakotsi usina kuzvitonga wega pachezvako wakatonga nyaya yako watonga nyaya yako ndokubva yakunyudza. Dai akanga ine 2000 usina kundotora ende haubvumirwi kundotora mudziyo wemunhu. Hakuna unotoenda kumakotsi, makotsi ndiye anobvumirwa kuti atora through makotsi. Iwewe haubvumirwi kundoita extortion. Ati pamusoro inyati ndiye akatobvira kutoti aashwa ndakunyaya. Uzwa here zvatiri kutaura. Wakangoine nyaya. But kuti wakabvuma kutotambidzwa mudziyo kana kuti ndiwe wakandoextorta iyo yawe uyakutaura kuti handina kunge ndakabvuma but wakanga wataura sezvaari kutaura kuti wakanga wakurambira pamba pangu ndo extortion. Handiti kuti handibvi pamba pangu kusvika ndadii uyu ndokuona kuti ndingaite sei ungafire pamba pangu ukazvisungirire pamba pangu ndo extortion ndo kubvisa motikari.
Saka izvozvo haubvumirwi under what circumstances kuti utore chinhu chemunhu through extortion. Watora chinhu chemunhu through extortion, wabva waenda nacho, wabva waita accident nacho. Apa waakuda mari yako 2500, uyu wauraya chinhu chake. Uyu anenge akutaura kuti aikuona uchiita chipirating nemotikari yangu, nekuti kana wapa muzukuru wako waipa muzukuru wako achidhiraivha, zvaanenge achizoita iwo haunenge usingazvizivi. But uyu oona munhu motikari yake yakazara, kana dai akaona musi umwe chete anobva atofunga kuti motikari yangu iri kuitopirata everyday. Saka ipapo ndiwo wakadi wakanyangadza. Ende uyu makosi ake akutaura apa akuaita amount akutodarikira chi mari yako yawakanga wakadi wakamupa. Saka dare rinogozobatsira sei iwe wakatanga kuzvibatsira. Mukuzvibatsira kuya wakundopara mhosva. Kompedza kupara mhosva wauya kumanga. Wakuzoya kumanga. Kungoti kutaura kwake hake asi tikuti nini ndo zviripo, ndoti kutaura kwake hake ndo zviripo zvacho kuti wakatonga nyaya yausingafaniri kutora through extortion. Ungada wakati ipapo wakaona atadza kubhadhara mari yako wakauya kumakosi. Makosi akare akatora kana motikari yake iyo akatengesa akakupa yako balance ichidi ichisara kwaari. Akazikita weka. Ndikumbira ngokuzoti. Mota ya wani mota yakaita damage yao. Mambo iwana payment quotation yacho kugadirisa. Iri kuita 690 handid. 600 zoti. 690 kuti igadzirwe. Koita makosi arikuti yaipaireta. Motikari yangu yakanga ichipaireteswa. Mari yacho ichienda kune ichibva yakuita about 1000 mileage 6000 kilometers yaakafamba. Wakaitora akafambisa 6000 ende ichipaireting nekuti dai yanga yakamira ingadai isina kukloka chi mileage iyo. Wada mari kune uyu yakasara pane mari 5000 Order 2,500. Saka mune makosi ake aya ese tikaeda anondodarika 2,500. avo wanga waine mhosva chikwadi asi havasisina mhosva nekuti ava vakatora mhosva kuita yavo andimaona mani imimi ava havasitorina mhosva aane mhosva ndini makauraya mota yemunhu chikaichovhesa mamutorera nechisimba akana munhu aana kunyara nezvinhu zvakaitika. So angati akangosiya motikari mumaoko mangu ndogadzirisa motikari. Ndagadzirisa motikari ndopa motikari yake. Dai ndamba motikari yake iwe ndipa mari yangu balance yako. Ari kuti wana inyati kuti zvisvike kwese ndiye asina kuwanisa kuzoka nemari yake. Dai akadzoka nemari yangu tisina kudare kwese. Ndatomufonera ariko ndamupa mari yangu. Dai akadzoka tisina kudare kwese. Saka ndingamuti akandisirira chimbamba ichi. Ndakamupa mari yangu. Dai akadzoka nemari yangu. Ndinokontra mari yangu. nandi imi makapuhwa mari 5,500 makafonerwa yekuti kana washaya rori regera havana kundifonera wakati ini chandangaita ndakona kuti ndandine mari bandada kutenga kuti mari ikasvota musataure nyaya Order. Zvina uyu akapuhwa mari idzi dzinoti ndomhosva iri chii kuti akaisenzesa sei hatingamupedzi dare. Akatadza mhosva akadii akatadza wakatenga motikari mbiri zvazvake kana kurasa kana kuti akadii apuhwa chi mari. Isusu hatida badara hazvitibatsiri dare kuti titi wakazoisenzesa sei wakazoti chatoziva kuti 5,500 he did not deliver. He paid back 3,000. Pa 3,000 uyu angadai akauya kumakotsi kuti
haasi uchakwanisa kundibhadhara makosi omubatsira nekuti hatiurayi munhu kuti tikuti wakaita sei akatopara chii ndokupara kwemhosva unoitwa wapara mhosva unoenda kumakosi wotongwa odi obhadhara dzirumai makosi uyu ndokutora manje mhosva ndokuimaoko ake aita major street ndokuenda ndokundokwadza mudziyo wemunhu akwadza mudziyo wemunhu ndiye ane mhosva haachakwanisi kuti aripire mhosva iye ochizouya kumakotsi na mamo dotoro chinhu chimwe chete last week iyo ndakafonera neng'anga kuchipinge kwakaenda wachakuda ida kumvura saka ndakaerebota pamwe audios naitida kundiuraya nyoti nemari wachakuda ndikati aya wachakuda wakwanisi kundiuraya nekuti iwo kuti wakatorawo mudziyo wangu zvine maaudios acho saka taura tindwe tipe judgment zvaari kundirambira kuti hanzi handina kumufonera ari koko ndine witness ndakatomukira pamba pavamuzapa kwakufona kuti ayo tati nyaya yemari akakanganisa imhosva yaakatodii yaakapara uri pazo wega kuti wakamufonera uchimuraimaenda waitofanira kudaro uchitomuda kuti dzoka nechi nemari yangu aida afanira kuti adzoke nechi nemari yangu but haana kudzoka akandoita misuse chi mari yako abva aita zimhosva right payment ndobva abhadhara more than half 3000 atadza kuzobhadhara balance ungadai wakauya kumakotsi kuti makotsi adi akubatsire sezvawaita nhasi izvi asi ipapo nawo iwe wakatora mutemo ndokubvatora mutemo kwakudii kwakusenzesa wega wausenzesa wega wakaenda ukandouraya motikari yemunhu munhu akutaura kuti motikari yako wakatora wakaita izvi nezvizvi nezvizvi nemotikari yangu saka neyakadii dai akatomboita accident iri mumaoko ako zvazvitombori nani but wakanga wapa munhu iye ondopawo mumwe munhu saka it means kuti motikari yanga yatoo neabuse handi saka dare rinoona kuti mhosva yenyu makakanzurana hapana ane mhosva yekuripira umwe munhu nekuti iwewe wakazvitonga wega ukandouraya motikari uyu atoo nemakosti ekuti akataura uya kuwega anenge achitoklema more cost from you so dare rinodismisa nhau yako iyi etino cost kuti endai hapana chaunoripirwa nekuti wakatora matari ukaisa mumaoko ako akakuzvimbira nonzi kudya sadza nonzi kudya chimbodza inozvimbira ikoko wega uchidya mbodza yokuzvimbira wazvimbirwa waakudoda kutuka kuti ndadyirei mabikirei mbodza iwe waiona kuti imbodza apatukacho ndimompa mufananidzo yatopera dzimba yatonzi dismissed with no cost asisina any word after that enda kana uri ukaenda kupi tokuti enda unomhangare kumwe haya necost and so forth but they will come with the same verdict nekuti chawakanyangadza iwe wakazvitongera nyaya yako yanga yakanakisa inini motikari akabvira kutondipa zvese kudai yanga riri zvechisimba akatondipa zvese takutaurira iwewe unotaura ndakapuwa iye uyu anotaura kuti wakatora through extortion munyaya zvenyatikana munhu anotaura saka tinoimba zvipi pakati penyu tinotopedza zuva zvese nekidai zvazvi zvechisimba ende zvaizoitikira mutauri muno makangadi akamwenda maporisa ndandatorwa motikari yangu zvechisimba iwewo ipapo ungadai wakaenda kumapurisa kuti ndapuwa motikari iyi wakasvika wakandoipaka usina kufamba nayo pana ndichishandisa motikari iyi ndichitsvaka mari iyi pana ndichishandisa motikari dismiss your case.